God has created you, your purpose has been already created by God. Tunaona nyaya hii pana Adam na Eve, before God created the heavens and earth, usati wagadzira murume anonzi Adam, pane chinhu chakacreatwa naMwari chinonzi a garden of Eden. Zoreva kuti munhu wose Mwari achimusika atange asika munhu asati agadzira purpose. Zoreva kuti munhu paari kusikwa naMwari pane chinhu chinonzi an assignment that God is deposited inside of you. I want you to shout a better amen tonight. Mwari ngavakuitire zvakanaka manheru nhasi. Ndinotenda kuti mune chakaiswa naMwari mauri chinofana kubuda manheru nhasi. Kana uchindinzwa daira amen, Satan aboikana. That devil is in trouble. Yes. Tinoda kutenda Mwari nepamusoro pedingindira ira. Regedzai ndiende to the book of Luke chapter number 5. Patinonzwa Jesu achisvika muguta rinonzi reGenesareta, muguta rinonzi reGalari, padhemu rainzi Genesareta, kana kuti padziva rainzi Genesareta. Paakasvika Jesu achitanga the assignment yaakanga yakaordenerwa naMwari. Unonzwa kuti Jesu achisvika pagungwa ira wakatanga kuparidza evhangeri. Hakuna chimwe chinhu chaakatanga kuita, but akatanga kurarama mupurpose yake yaakanga akatumwa naMwari. Akatanga kushumira evhangeri raMwari. Unonzwa kuti vanhu vazhinji vakanga vakakomberedza gungwa iri vakauya kuna Kristu Jesu ndokusiya mabasa avo avanga vachiita. Guta iri kana kuti nzvimbo iyi inzvimbo yaitwa zvekutengesa, inzvimbo yaitwa marketing, inzvimbo yaitredwa hove, inzvimbo yaitengeswa zvinhu. Asi Jesu asvika pamarketplace unonzi akatanga kuparidza shoko raMwari. Vanhu vazhinji ndokumuvwa with the word of God. I want to declare unto your life, and I want to inform you, my son, wherever you are, kuti pane chinhu chakaiswa naMwari mauri chinofana kuita impact to the world. Jesu achiuya vanhu vakasiya mabasa avo ndokuunganira evhangeri. Ndine munhu anondinzwa here manheru anaya. Vachiunganira evhangeri raKristu, Jesu ndo paanotanga kuparidza. Zvinonzi vanhu vazhinji vamukomberedza akashayiwa pekumira nekuda kwevanhu vazhinji vanga vauya paari. Ndo paanotarira rutivi, ona paine mabhoti maviri, pakanga paine bhoti raPeter, pakanga paine bhoti raJames. Jesu ndokutsvaga muridzi webhota. Regedza ndikutaurire mwana wamai kuti Mwari asati akushandisa kana kuti chakaiswa naMwari mauri chisati chabuda muupenyu hwako, pane chinhu chinonzi fellowship ndo chinotanga chatsvagwa naMwari. Kana paine chinhu chinodiwa naMwari haugone kurarama mupurpose kana usati waitwa born again. Tiri kunzwa kuti Jesu achisvika ndo paanotsvaga muridzi webhota. Chaari kuita chii? Ari kutsvaga fellowship kuti nhau dzaPeter dzifambe. Ndoda kuti uri pauri ipapo daidzira kuti zvangu zvinoita, daidzira kuti zvangu zvinofamba, daidzira kuti pandanga ndakavharirwa kwamakore mazhinji, your destiny is going to come out, your purpose is going to come out. Ndinotenda manheru ano. Yes Lord. Peter achiuya ndo paanopa Jesu bhoti. Jesu opinda mukati mebhoti raPeter otanga kuparidza evhangeri. Wapedza kuparidza evhangeri akanga ari kumbira kuti iite platform. Asi iye Jesu mumwe chete vana baba nanamai, he is a supernatural man. Ndimwari watinoziva kuti he is God himself. Zvinoreva kuti aigona kungomira pamusoro pemvura. Ndanhau dzekufamba pamusoro pemvura hakusi kutanga kwake. Aigona kunomira pamusoro pemvura ndokutanga kuparidza evhangeri. But because of Peter, kuti destiny yaPeter yada kuburitswa, the purpose of Peter yada kuitwa unleashed, ndokutsvaga fellowship naPeter. Ndauya manheru ano kuti ndikuudze mwana wamai, usati waoratidzwa purpose yako naMwari unofana kuva uri munhu akaitwa born again ndokuti uonekwe purpose yako ibude. Pane fellowship inofana kutanga yabuda mauri wagamuchira Kristu Jesu. Kana iwe uchinga wamugamuchira, your purpose will gonna come out. Ndo patinonzwa kuti Jesu wapedza kuparidza
ndopa anodedza muridzi webhoti obva ati Peter, kanda rutava rwako kwakadzika. Peter anouya aine kutya. Peter anouya aine kuvhunduka. Peter anouya asina assurance. Peter anouya achifunga kuti hazvibudi. Akanga achiziva kuti ndiri muredzi wehove, but nguva yataspenda usiku hwose hapana chatabata. Ndokufunga nemwoyo make kuti ishatapedza usiku hwese tiri pano hatina kana gwayara tabata manheru anhasa, asi kana murimi mareva regedzai ndiite zvamataura. Peter unokanda rutava kwakadzika. Tinonzwa kuti Peter unobata hove, rutava rwake rotanga kubvaruka. Wodedza vakanga vainaye vana Pia na James nana Jona kuti varume uyai mundibatsire kunoku. Ndopa vanobata hove zhinji vachibuda mukati memvura. Ndopa anoenda patsoka dzaJesu anoti kuna Kristu, ibvai kwandiri nekuti ndiri mutadza. Vana baba nana amai, Peter wakanzwisisa kuti murume auya kuupenyu hwangu akasiyana nevamwe varume. Pane zvinhu zvaiitika zvakanga zvisingaitike muupenyu hwangu. Regedza ndikutaurire mwana wamai, kana Mwari vauya pamusoro pako ane zvinhu zvaanorivhila zvakavanzika in your life. Whatsoever God has deposited, it's all about him to come into your life. Ndisati ndabva pano manheru wanhasa ndinotenda kuti kune vatumwa vachaburutswa naMwari manheru wanhasa vachaita visit your life so that your purpose and your destiny will come out. Manheru wano shout a Peter, amen. Yabababosata mahande. That devil is in trouble. Peter panoti ndapatsoka dzaJesu ndo panoti bvai kwandiri nekuti ndiri mutadzi. Jesu unoti, don't worry my brother. From today onwards, you are no longer the fishers of men, of fish, but you are now the fishers of men. I want to tell you, my brother, your qualifications or your professional, I nechekuita ne destiny yako. Kune munhu anoconfusika between a profession and a destiny or in a purpose. Purpose yako yakasiyana nebasa rako. Peter wakanga uri muredzi wehove, but Jesu paari kuuya akuratidzwa purpose why God has created him. Ndine munhu anondinzwa here panapa. Peter ndo paanotanga kufamba naJesu vakuparidza evhangeri. Purpose yaPeter yabuda mukubatwa kwehove. Ndine munhu anondinzwa here panapa. Wagara kwenguva refu uri makanika kubasa kwako, wagara kwenguva refu uri doctor kubasa kwako, but there is something chandoda kukudza mwana wamai chokuti kana destiny yako yada kubuda, kana purpose yako yada kubuda, une imwe pain yaunonzwa zvaimbofamba zvinomira kwete kuti Mwari akurasa, but there's a shift of life, there's a shift of dimensions. When God wants to use you, pane zvinhu zvinomira vana baba nana mai. Kana Mwari ada kukushandisa, kana Mwari ada kuburitsa chiri mauri, pane zvinhu zvinoitika muupenyu hwako. Ndine munhu anondinzwa here panapa. Let me draw you back to the book of Jeremiah from the chapter number 1 verse number 4 to 5. Unonzwa shoko ra Mwari richienda kuna Jeremiah richitaura richiti, I know you Jeremiah, before you were born I knew you, and I set you apart, and I ordained you a prophet. Not just a prophet, but a prophet unto the whole nation. Not a prophet in Israel, but a prophet in the whole nation. Your destiny or your purpose in a dimension yepazunotangira nepazvinogumira. Ndine munhu anondinzwa here manherwana. That devil is a liar. That devil is in trouble. Usanetseka mwana wamai namamirira akaita zvino. Usanetseka mwana wamai namamirira akaita upenyu hwako. It doesn't matter about your background. It doesn't matter about where you're coming from. But pane chinhu chakaiswa naMwari. Mauri manheru ano chaakadyara mauri icho chinomanifesta. Shout a Peter, amen tonight. Tinokudza Mwari nekuda kwenyasha dzake. Tinoramba chipambiri yose kwaari. Regedza ndikutaurire mwana wamai. Chinokonzeresa kuti life uone kuti destiny or purpose yangu ndoiburitsa sei. Ndine mapoints andinawo pano manheru ano anoita kuti identify why God has created you.
I've got only 4 ways to discover God's purpose in your life. Point number 1, you need to go. You need to go to God in prayer. Your destiny is hidden in God. Your destiny is hidden in God. The moment that Christ revealed himself to us, what the Lord has deposited in you begin to be revealed. Tinoona zvatiri vana baba nana mai mushure mekunge Kristu azviratidza matiri. So you need to go to God in prayers for you to identify or to discover why God has created you. Point number 2, dig into God's word. When you read the Bible very well, I know your word is the lamp to my feet and a light to my path. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. Mwari wekudenga shoko ravo rinoti director mune zvinhu zvakadepositwa naMwari matiri. So you need also to dig into God's word. Point number 3, determine your passion. Only your passion, my brother, my sister, tells you who you are in Christ Jesus. Your passion. Mumwe munhu ari kubvunza kuti pastor, how do I know kuti mandiri mune chinhu chakadepositwa naMwari? Mandiri mune purpose. Chaunonzwa pamwoyo pako chichikusundira kwazviri ndo zvinoratidza kuti mune chinhu chinonzi purpose mukati mauri. So your passion will drive you to your purpose. Determine your purpose. Helps you to figure out what God has called you to do. If you determine your purpose, it helps you to figure out what God has called you to do. Where your passion is, my brother, where your passion is, that's where your purpose is. Where your passion is, that's where your purpose is. Do you know that good in the end? Point number 4. Bring others into your life. Ndine vanhu vandakanzwa vana baba nana mai vachitaura vachiti handina basa nemunhu, but regadza ndikutaurire mwana wamai kuti Kristu Jesu iye ari mwanakomana waMwari, iye ari God himself, ordained by God to fulfill the mandate on this earth. Wakatoda munhu munyika kuti purpose yake iendeke. Unonzwa Bible richitaura zvakanaka. Kristu achiuya kunotanga purpose yake, wakasangana nemurume anonzi John the Baptist. Iye akatsanangura akati, vana baba nana amai ndakambofamba nemi, asi uya akuuya iko zvino handina simba rekusunungura kana hanzu dzake. Ndine munhu anondinzwa here panapa. Saka zvako zvekuti handina basa nemunhu, your purpose or your destiny is hidden inside of someone. Go and read the book. Unonzwa nyaya ya Samuel na Samna na Eli. Eli akari aina achichengeta Samuel. Eli achigara na Samuel. Eli wakwegura. He was a priest. But Samuel, he was a young boy. Samuel urkurota hope. Wakarara achirota hope. Anonzwa inzwi raMwari richimudetsa. Rakumudetsera kupurpose. But Samuel kuti akwanise kuidentify wari kumudedza kana kuti mission yake yaakudedzerwa akazvitadza. Why? Because akanga achiri muduku. But Eli zvinonzi neBhayibheri shoko raMwari wakanga wakwegura uye zvenguva yake yeministry yakanga yapfuura. But because of the experience yaakaita mukufamba naMwari, wakanzwisisa kuti mwanakomana waakumudedza haasi munhu, uyu ndiMwari wamasimba ose. Pastor, muri kuti kudii manheru ano? Ndiri kutaura kuti in your life you need a human being. In your life you need a person. Kune vanoti handina basa nemunhu, ndinorarama upenyu hwangu ndiri ndoga. But I have come to tell you, your destiny is hidden in someone. Yes, Eli ndo pano taura chiti kana akadedza zvakare itaishetaura indiri pano. The purpose of Samuel, God has created you. Your purpose has been already created by God. Tinoona nyaya iyi pana Adam na Eve. Before God created the heavens and earth,
usati wagadzira murume anonzi Adam, pane chinhu chakakrietwa naMwari chinonzi a garden of Eden. Zoreva kuti munhu wose Mwari achimusika, atange asika munhu asati agadzira purpose.